Ndamira pamberi pedare ramabomutasa. Ndamira pamberi pedare ramabomutasa. Zvese zvatichataura pano ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro iwadare. Inini makore zita nditondera inyambudzi. Ndinobva kuSagambe muvhireji rekwaZuzu. Makore 30 adarika. Muchandiregererawo mudare muno kuti vanhu vese vandakafamba nawo nguva iyoyo hapasisina vakashayika. Ndasara ndingori ndega. Makore 30 adarika. Ndakaendawo mubhuku rekwaMunyuku ndichitsvaga musikana wekuroora. Musikana ndakamuwana. Ndikazotizvisana nemusikana wangu tobva taenda. Asi takazodzoka tichida unobudira kuti ndisi takatorawo mudunhu reMaMunyuku kwaSamacheka. Tadzoka kudaro takasvikawo tikakumbira ndiro ndandiine vakuru vandandinawo vandambotsanangura kuti vakuru ivavo hapasisina ndasara ndandega. Takumbira ndiro kudaro, ndiro yakauya. Asi tisati taisa chinhu mundiro pakabva pabuda mudzimu. Mudzimu ukabuda iwo ukataura kuti izvo mudzimai wamuri kuuya kuzoti ndimi munai, haasi mudzimai wenyu, mudzimai wemunhu. Mudzimai iyeye akaiswa pamunhu. Saka zvamaurira imimi hazvikwanisiki kuitika. Mudzimai iyeye angatozvitakura. Zvikanzi asi mwana wenyu uyu atakurwa munotora mwana wenyu akachena. Ndobva tabva ipapo. Tisati tabva pakabva panzi ndakabva ndabvunzwa zvikanzi unoda here mudzimai wako? Ndikati mudzimai wangu ndinomuda. Mudzimai wacho ndobva abvunzwa zvikanzi unoda here murume wako? Akati anondida. Ndobva zvanzi iwewe kana uchida mudzimai wako unofana kunotenga bhakiti renjera nejira nembudzi uye nazvo tibvise zvatakaisa pane mudzimai wakoyo toisa pane mumwe. Indakabva ndatiwo ndanga ndichiri mudiki nguva iyoyo. Ndikati inini zvakadaro handite sei handizvikwanise. Ndikabvunzawo vakuru zvikanzi iwewe zviri kwauri? Ndikati inini handidini handizvikwanise. Ndopandakabva ndabva ipapo vandasiya mudzimai. Saka mwana akazonozvarwa, pakazvarwa mwana wemukomana. Saka inini neniwo ndaingoenda nekuti kudunhu iroro kwakakarorwa hanzvadzi yangu. Saka ndakanzwa kuti mwana akazvarwa, ndakaenda kunoonawo mwana. Tichingodaro asi mudzimai ndakanga ndasiya kupi? Kumba kwavo. Saka zvakazoitika ndezvekuti mudzimai anga akuitawo hake zvaanga akuitawo zvekufamba-fambawo. Akazoita ningirikini umwe mwana musikana anga asiri hangu wangu iye mwana iye. Saka zvakazoitika ndobva ashayika mudzimai iye. Kushayika kwakaita mudzimai iye ndakangonzwa kuti mudzimai ashayika, neni ndakangoendawo kunobata kunobatawo maoko. Saka mwana uya ati kuri mukomana uya. Ndanga ndingori nemashoko ekunzi mwana wangu ndakanzi ndinotora. Ndakazotorana nevakuru vandakatorana navo kumusha kwangu ndikaenda kwana Samacheka kuti taure nyaya yemwana iye. Saka zvatakaenda kunotaura nenyaya yemwana takanzi aiwa mwana wenyu munoita sei? Munotora, mwana wenyu akachena haana chaainacho. Ndobva tadzokera nevakuru. Saka zvakazoitika ndezvekuti vana ivava vanga vatoenda kuMozambique, vanga vaenda nambuya wacho, handizoti zvavanga vaendera kuMozambique ndezvei. Saka patakazodzokera isusu kwana Macheka vakataurira kuti munozouya kuMozambique ndokwatiri kubika doro. Kwatiri kubika ikoko ndopamunobva mataura nyaya yenyu. Asi kana muchiuya munouya makabata, mwana wayo anoroorwa. Ndobva ndaenda kunogadzira mari yangu. Ini ndanga ndisenzerawo kumwe kwandosenzera kuSouth Africa. Ndobva ndabva ikoko ndobva ndagadzira mari yangu. Munhu wandanga ndichifana kuenda naye ikoko wekuti wandakaenda kunonegotiata nenyaya yemwana handina kuzokwanisa kuenda naye. Saka ndakazongotsvaga wangu munhu mudiki akandiperekedzawo mwana mudiki kwandiri. Ndobva angondiperekedza kuti nzire iita vairi. Takasvika ikoko tikataurirwa kunzi mwana wako aripo panapa asi unoita sei? Unoroora mwana. Ndobva ndatanga kutaurirwa zvekunzi bvisa chakati nechakati ndichibvisa zvese. Asi ndabvisa zvimwe zvese zvakazonzi unoti iwe uri kuuya kuzoroora mwana chete. Mai vacho havana kudonha mumuti ka. Mwana uyu haana kudonha mumuti.
mwana uya akabereka. Ndikati imimi ndiri kuyeuka inini ndichiuya kumba kwenyu, makati imimi mwana uyu mudzimai uyu mukadzi uyu aite sei harohwi, asi makati mwana wenyu munodini munotora. Zvikanzi aiwa kuna ndakatobvisa mombe. Yandakabvisa ndizi kuti mombe yacho inonzi ndakangodzibvisa mombe yekuti mwana wauri kuroora uyu haana kudonha pai mumuti. Ndakabvisa ndikapihwa mwana wangu, ndakaperekedzwa nemwana, ndakaperekedzwa nasekuru wacho wandanga ndichitaura nawo Esau, ihanzvadzi yemudzimai wemwana, ihanzvadzi yemudzimai wangu wandanga ndichida kuroora, ndo wandaitaura nawo. Mudzimu uyu unobuda pa mukadzi wehanzvadzi yemudzimai wangu, ndo paunobuda mudzimu iwoyo. Ndabva ndatora mwana wangu, ndakatora mwana iye ndikaenda naye kumba, ndikatoperekedzwa nasekuru wacho, hanzvadzi yamai vake. Tikasvika kumba, ndobva sekuru wacho waona panga pachigara mwana, ndobva waenda uko vanodini kwavanogara. Ndakagara nemwana, ndakatanga kumudzidzisa, akatanga kuenda kuchikoro ari grade 3 kusvika mwana aite form 6. Right, apedza form 6 yake mwana akatanga kuenda kubasa. Akubasa ikoko mwana zvanga zvisingambomuitiri zvakanaka. Right, inini chaga mwana chindiri kuitika, ndikafunga kuti pamwe kuda minyamo inongoitika vana vachiita sei vachikura. Saka zvakazofamba zvikafamba, mwana uya asvika pazera rekuti akuda kuroora. Mwana uya ndopa akatsvaga chinyi, ndopa akatsvaga musikana wake. Ndobva atizisawo musikana wake. Atizisa musikana wake ndandisipo. Ndobva wangoenda naye, anga akusenza kuBotswana ipapo. Ndobva angozonitaurira kuti baba ini ndo zvandakaita. Mwana ndobva asitisa mwana wake, musikana wake ndobva aenda kuBotswana. Aenda kuBotswana kudaro mwana wacho akasvika basa rikabva rapera. Akagara 6 months mwana iye asingasenzi. Ndikamutaurira ini kuti mwanangu unza mudzimai wako kumba tinochengeta isusu. Kubva ipapo pakatanga kuita mwana iye mudzimai iye tanga tisawirirana. Mwana akabva atanga kungochinja. Tanga tisanzwanani zvachose. Saka ini ndakaona zvakaenderera mberi, ndikataurira vana sekuru wacho ndo zviri kuita chinyi, ndo zviri kuita mwana. Mwana handichanzwisani naye kubva zvaakatanga kuda kuita zvemba. Vana sekuru wacho wakatumira timbozamewo, handizivi kuti wakazama nemuzamiro upi. Inini wakandiudza kuti tichamutaurira kuti chimbouya kumba tida kuvaka gwara mai wako anodini anouya. Asi mwana iye haana kuita sei, haana kuuya. Saka mwana iye aingosangana neminyama, basa richipera achirohwa nematsotsi, angori kuBotswana kwacheko. Saka zvakazoitika ndezvekuti mudzimai wake anombobvira agara pamba pedu. Mudzimai wake aingogara kumba kwavo. Saka zvakazoitika ndezvekuti akazorohwa nematsotsi kwekupedzisira paakakuwara. Akuwara ndobva atorerwa mbatya zvese nemacertificates ekuchikoro, ndobva ati iye akuda kuuya kumusha. Ndopa wakazoya kupi kumusha, asanga atanga atungamidza mudzimai wake achimuendesa kupi kumba kwawo kwaakanga akarohwa. Auya kudaro ndopa akati baba ndo zvandakasangana nazvo. Ndoda kuti ndigadzirise nyaya yemudzimai, kuri kunzi kumusha kwemudzimai kune zvakuinazvo, ini ndiri kunzi ndine zvandinazvo. Ndobva ndati mwanangu ngatange tagadzirisa zvauri kunzi iwewe une zvauinazvo. Kanzi aiwa inini baba ndoda kuti mugadzirise chinyi nyaya yemudzimai wangu. Saka takatanga kufambira nyaya yemudzimai wake. Inini naiye mwana iye nevamwe vakuru vandandinawo vana sekuru wake. Saka tafambira nyaya yemudzimai wake, takatosvika pakuti mudzimai wake iye akazosvika pakutaura kuti ani baba ini ndaregera mudzimai uyu asi kuda zvemba. Aregera kudaro ndopa akazosanganawo nevamwe vaakasangana navo vakamufurira kuti iwewe mudzimai uyu unotori nemwana naye akakudya, saka unongosiya zvakadaro. Saka ndopa wakazotorana nevamwe nehanzvadzi yangu vakaenda kumusha kwaNatezvara ikoko, vakasvika vakaita noise ikoko. Waita noise ikoko, waNatezvara wacho wakablema inini kuti iwewe mwana wako ari kuuya achiita noise, asi iye ataurirwa kunzi nemudzimai wake kuti havadanani. Saka zvakaitika ndezvekuti ndakazoti mwana iye paakauya ndikamutaurira kuti ko wanga uri kupi, zvikanzi ndanga ndiri kumashops. Kati aiwa nditaurire chokwadi noti ndatoudzwa kudhara patotumwa vanhu vakauya kuzotaura kuti pane mwana wako ari kuita noise kwaakanga achida kuroora. Saka ndopa ndakazomubvunza ndikati ngatiende kune vanhu vawaenda navo tiende kunonzwisisa kuti zvakafamba sei. Saka tanga tisawirirana nemwana iye, kana kuenda naye kwacho kwanga kurutonetsana. Saka patakasvika ikoko, mwana iye paanga achikanzerwa neumwe watanga tasvika pakarohwa hanzvadzi yangu, ndopa akabva anyangarika batiza. Ndobva aenda, hatina kumboziva kuti akaenda kupi. Saka mwana iye atiza kudaro. Ndakabva ndaenda inini kwaSabhuku ndikanotaura kuti mwana atiza. Ndikaenda kwaMambo ndikanotaura kuti mwana atiza. Ndikaenda kumapurisa kwaRuda ndikanotaura kuti mwana aita sei atiza, zvikanzi ndofana kuripota a missing person. Ndakaita zvese zvavakantaura kuti ndiite, ndakaita photocopy emafotos ake, ndikaita zvese ndikaisa. Vakataura kuti iwo vachaisawo paTV, ndofana kuisawo kusocial media. Ndakaita zvese izvozvo.
Saka ndaita zvese kudaro ndakazowana sekuru wacho ndakanga ndavataurira ndatuma vanhu kuti mwana hakuna kunobva mwana akarasika. Saka ndakamirira kuti ndichienda inini ndinotaura personally. Ndakaenda kwana sekuru wacho ndichida kusvika unotaura kuti ndo zvandakasangana nazvo ndida kutsanangura nenyaya yemwana. Asi mbuya wacho havana kuuya ba, sekuru ndo vakauya chete nokuti vakanga vanorima kumaminda ekwaMutare uko kudingirikini kunonzi kudhuze nekubhodha kune maminda akangowanda ariko ikoko ndokwanorima. Saka vanobva vagara ikoko dzimwe nguva. Saka sekuru akangouya, ndiye sekuru akangouya ega achitaura kuti iye ningirikini mbuya havana kuuya, havasonzwa zvakanaka. Ndakati nini, saka nyaya yandaida kutaura panapa ndichakwanisi kuitaura. Saka tinozokwanisa hedu kuitaura kana pafoni kana maungana pamwe chete, nokuti inyaya yatoda kuti tikwanise kutaura yatafanira kunga tichitaura. Ndobva ndadarika ini kubasa. Saka ndakubasa inini kuti tizotaudzane tese pamafoni hazvina kuda kuitika. Indaingotaura ndandangotaura ndega ndandisingapinduri. Saka zvakazoitika ndezvekuti ndakangogara ndichingozamawo nemazamiro andandichingoita kutsvagawo mwana wacho mumasocial media nekwese kumapurisa ndanga ndaisa. Saka ndichiitawo zvandandichingoita zvekuti ndiite sei nditsvage mwana. Saka chakazoitika ndechekuti ndakazouya inini. Ndauya kuningiriki. Ndauya kunoku ndikati zvese zvemafoni kana zvekutumirana kwatiri kuita izvi hazvisi kusenza, regai ndingoende inini personally. Saka ndakazosvika inini kwana sekuru kwacho ndikataurira nawo, vakati aiwa nyaya iyi haitaurirwi mutauni, vanotaurirwa kumusha. Saka takazoenda kumusha, tikasvika tikaonana kumusha kwaSabhuku Myungu. Tasvika tikaonana kudaro, takanga tichitaudzana nenyaya iyoyi. Saka tiri mukati mekutaudzana, mudzimu wakabuda. Mudzimu wakataura kuti izvo nyaya yamuri kunetsana panapa iyi, ini ndangozvibudira ndega. Nyaya yamuri kunetsana panapa iyi ndeyekuti iwewe mwana wawakatora hasi mwana wako, iwe uri gomba chete. Takakuudza isusu panapa kuti mwana uyu ningiri mukadzi uyu haarorwi, asi iwewe wakazoenderera mberi uchitora chinyi mwana hasi wako, iwe uri gomba chete. Tikati okay, zvandiri gomba inini chete ndanga ndichikumbirawo inini kuti kana zvichiita ameno tinozvifambisa sei kuti tiite sei, inini mutore henyu chinyi mwana wenyu. Ameno tinozvifambisa sei, mudzimu uya ndobva wangoenda bva wati au bva watoti mimi hamusi kutaudzana zvakanaka, muri kuitirana zvenharo. Saka wobva watoenda mudzimu. Saka pakaenda mudzimu takazoda kuti tega titaudzane nyaya yacho kuti tinoimisa papi, takatadza kuita sei kuwirirana. Ndobva ndakazoti inini kana tatadza kuwirirana tinenge takutsvagawo chinyi wamwe vanhu watinofanira kuti watigadzirise wanzwawo nyaya yacho kuti yakamira sei. Saka ndakazoenda kwaSabhuku inini ndikanotaura nyaya iyoyo. Sabhuku akati aiwa zvakanaka, tichawadaidza wouya tokugadzirisana. Saka patakaenda kwaSabhuku, nyaya yacho ikataurwa mudare, ikangoperera pekuti futi mudzimu unofanira kubuda ndiwo unofanira kutitaurira isusu uchitipa madirections. Saka paMambo Munyuku pacho pakanga pakafiwa, Sabhuku Munyuku wacho anga akafa. Zvikanzi hazvikwanisiki kuti mudzimu ubude mumusha maSabhuku Munyuku muno nokuti makafiwa muchakasviba. Saka imi midzokerai futi kupi kumba kwachonawo munotaurirana nenyaya yechinyi, nenyaya yemudzimu ndiwo unokupai direction. Saka takadzokera futi kupi kumba kwanhingirikini kwaSamacheka ikoko. Saka mudzimu pawakabuda, pekutanga wakatipa mhosva isusu tiri vaviri yekuti ini ndine mhosva yekutora mwana, Samacheka achinziwo ane mhosva yekutambira mari yekuti inini ndiri kuroora mwana. Ndozvakataurwa nemudzimu iwoyo. Saka tadzokera futi takanzi isusu imimi ndimi munofanira kubudisa mudzimu, musaite zvekuitira mudzimu hashaba, ubudisei zvakanaka. Saka tasvika ikoko kumba kwawo ikoko takanzi inini ndibhadhare $5, Samacheka bhadhare $5 tibudise mudzimu. Ndakaita saizvozvo. Mudzimu iyoyo wakabuda. Ukangotaura futi zvakafanana izvozvo kuti inini ndataura futi kuti mwana haasi wako. Mwana iwe uri gomba chete, wanga usingafanira kunga uchitora chinyi mwana. Inini ndakazobvunza mudzimu wacho ndikati inini ndiri kukumbirawo kubvunza, zvikanzi taura. Ndikati ndanchikumbirawo kubvunza kuti pataiita zvese izvi mudzimu manga musingazvione here, nokuti imi mudzimu munoona zvatisingaoni. Zvikanzi aiwa inini ndanga ndisipo pamaita zvese izvi. Ini ndakatouya kumba kwako ndikatotaura nemidzimu yako iwewe kuti mwana wenyu akaba chinyi, akaba mwana wangu. Ndikavhurirwa ndikatora chinyi mwana wangu. Kati okay zvakanaka, indandati hangu mwana ari wenyu, ndanga ndida kudzorera chinyi mwana wenyu. Zvikanzi isusu haukwanisi kudzorera mwana wacho kana asipo. Ndikati mimi mudzimu muri kuti ndimi makatora mwana.
ndimo muri kuziva kune chinyi kune mwana wacho. Saka ndaichikumbirawo mudzimu imimi ndimunoona kwa zvatisingadini isusu zvatisingaoni munhu wenyama, chititorereiwo mwana auya apa ndikudzorerei chinyi mwana wenyu. Saka ndo patakangopedzera ipapo mudzimu ukati inini ndichaitawo zvandinokwanisa kuita. Zvikanga zvatonzi hazvitoshamisi uchitobva panapa uchisvika kumba kwako iwe unongotiona mwana wacho atoripo. Handi mazvo. Kati saka panzi nemudzimu iwoyo inini ndichaita zvandinoita, asi imimi kwenyuwo munoita sei? Ndo vanangoti inini kwedu tanga takangonzi isusu kana muine iwo udoti kwatsise. Inini ndanga chida kuti dare rindibatsirewo kuti ndidzorere mwana wawaridzi wandiri kunzi mwana haasi wangu. Nokuti iko zvinezvi mwana iye akabva, ini ndakachengeta mwana nguva yese ndichiti mwana ndewangu. Iko zvinezvi ndakunzi mwana iye haasi wangu. Saka matambudziko andiri kusangana nawo ese ari kutaurwa kunzi ndeyekuti ini ndakatora mwana asingafanira kunga ndichimutora haasi wangu. Saka ndachikumbirawo dare rineri rindibatsirewo kuti ndiite sei ndidzorere mwana wawaridzi. Asiyo tikabva pashure uchisvika iwo ukataura kubva watamba kutaura iwo Ichokwadi. taura iwo kuti wakaenda kuda kuroora mukadzi, wakataura iwo kuti mukadzi woda kuroora harunorwiba mukadzi wemunhu. Ichokwadi. Iwo vaita nhano. Handina kuita nhamba, ndakabva ndasiya ipapo. Asi wakazotera Handina kuroora mukadziba. wakatera kubva wachiota papabuda chii chakukonzeresa dambudziko rako izvizvi ratanga pabuda chii mwana vakabuda mwana uri kutaura iwo wakakanzi mwana hapana problem, handizvo mwana unodii unotora, asi mukadzi haudii haurori. Ndo watitaureiwo ndozvakatauriwa. Ndaida kuti muzivise pauchangamiri. Izwa ndichakuda kuti ndikubatsire. Zvakanaka. Unoti iwewe pawakanatsa ndepapi, pawakakanganisawo ndepapi, pawakanatsa ndepapi, pawakakanganisawo futi iwewe ndepapi. Inini ndinoda kutaurira uzandika watotaura nyaya ndataura ezvo kuti chekutanga handiti ndinomboziva wauri kuti mudzimu ere wauri kuti ngozi inini ziri kubuda hausi mudzimu wekushanda ingozi. Uri kutaura nengozi iwe ngozi ndiye kutora kuti wakamutora wakaitorera mukadzi wake ndizvozvo ndizvozvo but ngozi yacho handisi kuzwa pauri kutaura kuti imbori ani ende hapana padi kuzwa muri kumbotaura murunetsana nenyaya yekubhadharisana mombe nechii handiti, asi hamusimboda kutaura nenyaya yekuti ngozi iyoyo iri kunetsa ndeyani, inoripwa sei, inogadziriswa sei. Hapana pandazwa kumuta ndakuzwa mutora nenyaya yekuti akaenda kubika doro, kwakabikwa doro Mozambique nekuti tibvise zviri pane mwana uyu tichiisa pane chii pane umwe wanhu wanoenda kubika doro riri wasumboziva kuti tikumbobvisa ani apa tichimuisepi pamusoro ipopo yaisi mibvunzo yako ndoda ndikutaurire basa batsira ndikuita kuti ndikuvhure ava pana vanhu vauya navo pawaiita zviro zvacho ndiwe here wakaona ndiwo ndowakaona gara basa mukuru wacho ndea somukai baba achadodzorora nyaya irikoti ndeyekuti ichokwadi richataurwa nemukomana chekuti akauya kumba kwenyu achitsvagawo mukadzi akamutaura kuti mukadzi akabuda ngozi nekuti mukadzi uyo angada kuroora anga ari mukadzi wemunhu ishuwa ichokwadi ichocho ichokwadi saka iyi ngozi izvocho ngozi yacho munoiziva tinoiziva sei musikuipa ngozi takaripa ngozi kuti inini ndikatanga sekutsanangura kwaita yakatanga kare nyaya munhu akanga ari kuti gogo pamumba pemunhu ngomuti pindai saka akasvika pachitoni vakuru angova pasisina
wabereki. Chandura Saka zvadaro wakazi nemudzimu waari kutaura, ngozi yaari kutaura yakataura kuti mwadanana here iwewe mukadzi kana kuti iwe mukomana, iwe wakabvuma. Saka wabvuma uda zvikanzi raiti ndazvizwa, chazvinoita iwewe chienda wotsvaka bhakiti renjera nejira tinoti fuko tingati bhakiti renjera nefuko nembudzi. Ya. Saka ndo zvakazoenda kutsvaga. Tifambe tese. Ndokuti zvinhu izvi akatsvaga here? Haana. Ndopandienda kuti iwewe usati waroora wakapiwa condition, wakapiwa condition iwewe kutenga njera, wotenga fuko, wotenga chii, kuti tikwanise kuti iwewe ukwanise kurara nemunhu woita mwana, asi mwana wacho wari wani wako, wasiri wechii, wengozi, asi iwo hauna kudii, hauna kuita. Ati ndendo patanda sekuri pandoda pamberi ndepekuti nyaya yemwana ndazwa kuzi makamboifambira. Nyaya yemwana yakanzi chii? Tiri panyaya yemwana maendero akaita, ini ndakazwa kuti mwana handichatauri yese, asi ndakazwa kuti mwana hatisi kumuona zvishuwa. Ndakati hakusi kumuona zvakaita sei, kaita kakakawadzana. Iye ambotanga ati achiri kubasa iko hanzi uri Botswana, haasi kuteerera zvandiri kumutaurira. Ndofunga ndiwo paya pakunga kwakuroora kwake iye muzukuru wangu wari mwana wake. Saka mashure mekunga iwo wazouya wakumba kuno, wakapinda panyaya iyoyo kubvunzana here wari wega. Saka uyu wakasvika korowa mwana, arowa mwana mhene maroere akaita. Ini ndakada kuzoteera kwaanenga tata kupedza kana kudii, ndozoteera kuti ndizwisise iye akuuya achiti hanzi mwana akuna kuno. Asi wakaende wakamudini, waakanga atoma iye muzukuru wake mwana atete wake. Saka ndakati ndinoda kutaura naye mbune ndizwe kuti mwana kusvikira atize munhu wakapedza form 6 zvadini, wanga asikarohwi here, wakamurowa nei? Ndakamurowa neshango. Saka muri kuti imimi chakati mwana abve pamba haisi nyaya yengozi, asi inyaya yeabuse. Ndo mazuri ndakazviita kuti mwana haana kubva pamba nenyaya yengozi, asi mwana akabva nenyaya yekuti anga achiabuswa nababa wake. Zvinotshuwa ndizvo kuti pane ngozi, pane abuse. Saka mwana reason yakapa kwamuri ndeyekuti mwana abva pamba because akuti ndaichaiwa ndiani changamiri kana kuti mambo. Iye handina kumbonga ndakatombotaura naye mwana, kutozwa umani isijo ndaenda kunotsvaga kumba kwake uyu, ndokwendakazonga ndakuti zvikanzi iye adaro akaenda nevachengetedzi vaichengetedzai mwana uyu abva kumurowa, akuti ngatiende tese kupi paari kutaura kwate zvaro mumwana kuyu. Saka wakati ngatiende tese ngepatete. Saka asvika patete ndo pakatanga kuvhiringidza kuti tete kwakawapfupfurudza mwana ndo pakatanga kudzvenga ichibva aende ichibva ateta iye kwauzotora kwakwenda kwana sekuru wake. Ndo mazoenda kuzwa ndinoti paite clear because pamwe pacho vanhu vanopedza nguva vachinenedzera zviro zvisipo, asi iye wacho munhu ari yedambudziko. Alright, iyozvizvi muri kuti mingozi yacho iri kubuda, munhu wacho iri kubuda panani inobuda pane mukadzi. Uripi mukadzi? Ngaimbobudei, budisai mabudisire kuti timboizwa muno zvamunoita imi kuti abude. Itai izvi zvamamuita kana muchiombera, kana muchiita sei, kana muchifodya, kana muchidira mvura, kana muchichaya mbama, chayai mbama.
pamusoro wevadasi. Ngozi inotsvagirwa machira. Ndoziva ngozi inotsvagirwa machira here musha. Haina ndotizvise chiwanhu chipi chamopita. Ngozi kana ngozi yacho nene machira emusha wamudzimu wemusha haisiri ende mudzimu uyu kana uri mudzimu unoenda pamuroora. Because munoona zvinoitika hati kana matone machira ekutoti makatsvagira handiti it means kuti haisi ngozi bai mudzimu wemusha. Asi tochibvunza kuti mudzimu wemusha unoenda pamuroora sei? Eni tachitarisa ko mudzimu wemusha unopindira papi panyaya yengozi yemunhu akaurawa. Tiri kuti isusu toda kutaura nemunhu akafa, titaure naye atitaurire nyaya zvaari kuda nezvaari kuzvupana nemunhu wakatora mukadzi wake. Ndiye munhu wandiri kuda yeuya, kana uri weuya nditaure ndiwe ndoda. Hai, wasvika here. Right. Uyo ndowandiri kutaura nayo ndiani? Unozaniwa? Yes. Unozani? Choto? Rutonongore. Rutonongore. Ndiro zita racho. Rutonongore munomuziva ese? Inini bonana yandimuziva, ndakakura zvako. Okay. Rutonongore iwewe uri ani? Ine Shangamiri ndinogara Makwe. Ndiri Chikwamu. Ndakatemedzwa ngerukekuru baba wake Mangana.
zvaitisa kushara ndakarwisisa kuti inini ndatemwa kusheka nzombe inini ndoda kulipiswa marukare akatokulipisa akaitoda kutagisisa kune ruke kurwiya kunzomere haruna kuonekesa zvikazi iwe rutonongo takukupisa chini takukupisa garanga wochiita rushaka ndisati ndabuda rumbuya urwu rwapindisa mukati mweruko ndakakharisa ndakatarisisa kuti ndokharisa rupapi ndokharisa rupapi ndakanangisa pane rumbuya ndobudisa rwounganisa navarubaba rwayo ndorwishoedzesa noti runorondwa rufira rwendakaitisa rukati zvakagonarisa saka ndakupisa rugaranga saka ndacharo munondipisawo chekufukisa munondipisawo rupanga ndakakhara zveshuwa kwati kupiswa chii rujeche rwuyasvikisa kukorisa ndikupindurisa rubvunzo rwenyu Okay. Saka uyu mukadzi ngewani? Saka ndakachipiswa rukadzi rwuyani rwuri rujeche zvikabva kurisa marutezva arhu akazondibatisa rwuya rwaperesa rupasi rwakurisa rwakaonesana nerukohwa chekutangisa ndakaurika mukati mwerukohwa ndichishoedzesa kuti marutezvara inini kana rijeche urwu bvunzisai rumwana rwekwenyu kuti rumwana iwe wane rugomba rwako rwishoedzese kukharisa kwako tizoragisa kushanda kunesanisana rwakagoti zvakagonakisa rwoshoedzesa rukadzi rwuya rwobva rwatizisa nerugomba rusheka nzombe rwakandosvimisa kuti ruzvara rwenyu rwaendesa asi tichandoonesa rwoshani rwoona zvakagonakisa zvaitisa kusharo rugomba rwakazourika irwo urwu nerukurisa rwacho rusati rwasvaurika rwakashoedzesa rusviti ruzvare zvemwaurikira iwowe rugomba rwakabvisisa rutete ngoti rudzi ukasvikisa mukati marutezvara rwunodzidzisa rutete kana kuti toda mumarutezvara marutezvara rwakatoresa rutete rwuya nokunditi rudzi rwuya rwachani rwaurika kwazvo ndikati zvakagonakisa ndakaurika marutezvara mashandesa ere rugomba rwaurika mukati mwerukohwa rwunhu akati tarushoedzesa saka tagoti imwe chitarisisa naye muri rungapi mwati rwuya zvakagonakisa hino iwe rugomana watoresa rukadzi rwu watangisa ngekutizisa dai wakatangisa ngekuti ndaurika rupanofambisira rujeche rupa wakashoedzeswa rwushiri rupano saka nerunhasi watotoresa waendisa watopisa rutombo zvakagonakisa inini shindipisawo ndipisawo rukari rweruwete nerumbosho nerushiri ndione kuchipfirisa wondakarubvisa kuti rukadzi rwako ruda iwewe ruda rugomba onesai rutezvaro mwana rwenyu hoti ndinoda kudini kurooresa saka ini kanga ndinochishandika ukabatisa izvi ndione kupfirisa kuti hausisirwani ngoti ndiri kuti zvikazi handina ndakakutema bai uruda ruweta kwendiri kana ugoti rufuku kweneini chizwa iwewe Tono handika mukadzi wako akafa vakashoreka izvo akafa wakapiwa umwe utori nomwe izvozvo nditoina ndizvo makatonga umwe makamupa umwe mukadzi ndakaupa umwe murume ndakati kuti ndiubayako uyu wakaurawa iwo uri mukadzi kana kuti murume saka munomupa umwe murume sei kuti ine ndindakazoonesa rukadzi rwapopotesa rwasizaro rukadzi rwako ndikati rwakarisa rukadzi rwuya rwaindoda kubvisisa ndikati rusheka nzombe urwu rugomba rwuya rwaendesaro kuruzhame kwako saka nhasi ndauchidaipisa chii kudai wandipisako rugomba rwuitise rusha rwangu ndikandegese kurambisa ndichishani iwewe izvazvo iwewe wakupiwa murume unorana nemurume here andiratisino ndiri kunyoboresa rwetu saka murume uri muda wei iwe wakauta mukadzi ndakudisa kuchiitisa rushame rwako wanoisa zvinhu zvako kuti nditengerese ngo ndikapiswa zverukadzi ndinoshengetesa roko roshani rwendesa ndokuiswazve ndovambisa nchisharoti kana ndakuiswa rugomba rumene kwandochiti rusha rwangu rwuri rupapi handichanetsesi chii saka iye murume haacharori ndirwo rusha rwangu saka harori murume utoine ruzhari nerukuri rwatoti ndakapiswa zverwakashama here pakupindura hunde ndizvo
Saka unozviziva ere murume kuti makamuisa mweya kuti asarore? Kwete kuti asaroreba. Hanzi kana apiwa, pendakapiwa iyo ndio uchaita musha wangu. Kana akaroora imba yangu iyoyo. Chete ndio panopenda. Makamuudza ere kuti hausiri makuru macheka nzombe? Takati Akabvuma. Akanzi akuzi mutono. Mati Mutono. Akuzi mutono. matonongori. Matonongori. Akabvuma. Akabvuma. Uri munhu wacho. Uri pa. Uri. Hongo. Wakazvinzwisisa ere zvakaiswa pawani pauri iwe nevabereki wako? Ini ndakazvinzwisisa nekuda kwekuti dzinza rakanga rapera, saka ini ndakaona kuti zvakaitwa ndimwahambiki, asi ndakanga ndakuziva zvishoma, ndotokura ndichitokunzwa nhoroondo iyo kusvika ndatokura ndakangozvinzwisisa izvozvo. Saka iwewe vana wako wakunzwa namutonongori? Vana vangu vanotonzwa nematonongori. Wakunzwa namatonongori? Hapana chiri kunetsa? Hapana chiri kunetsa. Mumhuri zvinhu zvese hazvichanetsi zvematonongori? Zvematonongori hazvichanetsa. Hazvichanetsi. Saka zviri kunetsa muzukuru ndezvazvo? Nyaya iri kunetsa pana muzukuru ndeyekuti mukwasha pawakauya wachida kuroora, wakanzi ndipe zvinhu zvangu ndione kupfira mukadzi uyu, uone kutora mukadzi wako nemhuri yako, ndobva ndaziva ndasiya. Saka hatitaura nenyaya yekuroora pana, because kuroora vana macheka nzombe makabvira maramba kare kuti uyu mukadzi hadi haaroge because mukadzi wechii, then uyu vakaita saizvozvo haana kudii, haana kuroora. Handiti mukamuti asi ukaita mwana, handizvo mwana unokwanisa kudii kutora, nekuti mwana akadii akachena. Panga patova nemimba changamire ndikubate ipa. Panga patova nemimba takatoenda tikasiya ane mimba. Ndosaka ndikutaura kuti zvakafanana zvatirikutaura Izvo maita ere. Yes. Kuti tiri kuti murume uyu dai makamubudira pachena sana macheka nzombe kuti mwana haasiri chii, haasi wako. Mwana uyu murume adai akangoenda ubva kukusiyira mwana wenyu because akanga aramba kubvisa chii, njera nechii zvese zvazvidiwa nani namatonongori. But imimi makaenda kumunyengedza kuti aiwa mwana ngewako wakachena. Uyo vaenda kufundisa mwana kuita sezvo akati mwana ati form 6 ndiani akamutsa form 6. Waifundisa Ndiani? Saka sei memvumira kuti afundise mwana asiri wake? Muti wekuti mumufundisi. Kuchipindure taita ungarei. Inini ndichampindura, uchataura naye uyu, usiyai akadaro. Ishamwari yangu, dautoitaurira zvekuita. Asi ndikuda imimi wanhu vapenyu kuti muzive kuti pamwe pacho tinoita chitsotsi nenyaya yekutiza responsibility. Ticheza ndizvo. Because kana mamuchiziva kuti mwana uyu mwana haasi wake, mukadzi haasiri wani wake, sei makazomupa responsibility yekuti achengete chii mwana asiri wake, wodzidzisa mwana asiri wani wake. Apedza handiti ukaona mwana atopedza form 6 atoroora aenda kuBotswana, ndo pamakutanga kutaura kuti hatina kudaro. Saka imi zvamaiona ari kudzidzisa nekunza magorosari achimuchengeta, maiti uri kunza kunani? Uri mubvunzo ndopindura here? No, ndotoda kupindura. Ipapo uyu paakaenda naye amutora, haana kuti taakutora mukadzi, paakaramba kuti ini handibatika zvavataura zvokutenga njira. Vaibambo samakuchika uyu haana kutora mukadzi ba, wakasiya mukadzi arumba kwani kwenyu atori nenhumbu, akazoya kuona mwana adi azvarwa. Handika imimi kuya kwaiya kuona mwana yanga iri nyaya yekuti imimi ndimi makamutaura kuti mwana wakadii wakachena, unokwanisa kutora mwana wani wako. Ndobva asikapi kutora mwana wake kokudzidzisa mwana wani wake. Handisi now mwana wabva aenda kotanga kuita chii maproblem.
munonzwa ndopakuchidzoka kuti maproblem ari kuita nechii nemwana kuti nhaswa chaiwa nhaswa dzingwa basa wadai wazodai minyama yega yega handiti wana sekuru munganibatsirawo here pachii pamwana wana sekuru ndo pamwe kutanga kutaura kuti hauna kuroora chii mai wemwana aida kuroora mai wamwana sei iye ari mukadzi wemunhu makamurambidza kuroora wemuchiti mukadzi wemunhu izvo zviroora ramaakuda manje iroora riipi manje because ini chandoziya chamunofanira kunga mukutaura kuti mukomana we abvise harisi roora idamage amuzwa because uyu mukadzi wemunhu mukatotambira roora rake uyu mamurodzazvo mirai mukatora roora rake uyu mamurodzazvo imimi uyu akataura kuti mukadzi wangu haroori musamurodzi handiti saka imwe roora ramuda uyu kune uyu ndiripi manje hatina kumuchaja roora machanga makamuchaja chii takamuti mari ari kutaura takati marezwa emwana uyu wakutora wakauya nechisimba murumewo kuti unzai mwana wangu apa uye mudzimu wakanga ati iwe ndipenyi ndipe mhamba yangu ndataura ndione kudini ndione kuti imu muchitana motora naye ndozvaka hapana kuchajiwa namari hamuna kunga makaitirana clear from the first day makahwandirana zuva rekutanga because uyu handiti munonzwa it was an option yanga iri option yekuti uri kuda here kana kuti hausi kuda munonzwa kana uri kuda tenga njera nefuko nechii ndipfire mwana uyu munonzwa iye ndokubva aregedza kutenga chii njera nefuko nechii meaning kuti mwana haana kudini haana kupfirwa handizvo asi imi mwana asina kupfirwa movha machitaurira uyu kuti aiwa mwana ndewani ndewako muri kuti iye mwana asina kupfirwa because uyu munodai makamutora from day one kuchakwadi kana mwana asina kupfirwa uyu haasi wako zvokuti mwana iye adai nhasi uno instead yekuti munge makaisa zita ramatsonongori anzani matonongori handiti mwana iyeye ndiye adari kuzi matonongori noti kuenda koshupa munhu mwana iyeye ndiye anofanira kunge ari kuzi matonongori saka mwana anonzi zita rako ndiani zve nyambudzi mwana iye anonzi nyambudzi sei iye asina kusvipwa nechii namatonongori uyu anayari free man izvozvizvi uyu mwana wamunonesa nezvayewo ndiye mwana yamaifanira kutumidza kuti matsonongore but imi mutosiya mwana wacho urai saka mwana wesendemi yake izvizvi ndiya kana matotora mudzimu uyu watokupai matombo amwika pano watomboka matsonongoreka rutonongoreka handizvo ko sendemi yemwana wa izvizvi ndiya because baba haana kuroora saka sendemi yake izvizvi ndiya ndinyambudzi anoziyambudzi pakudii iye nyambudzi yakazi haana izwai sekuru muzasekuru ndura ndati mwana haana kupfirwa anditi kana asina kupfirwa zvikuda kuti ndewani ndozvaakatora kuisa kwenda varuda kuti pagadzirwe kupfira iyi bambo musahwande zvisina basa ba muruzwa bambo ndati muri kuti muda kusanutwana James Mutaza mira ndokubatsire da kuti ndokubatsire zviite clear zvandoita kuti tichinje zita rako kuti uzi James Mutaza kuti ubve kuzi James Mutaza uzi James Muchinahondo handiti unofanira kubuda dhoo nepadhoa ukangobuda dhoo iro chete hausiri James Mutaza wa James Muchinahondo munotarizvotora ndobva ndasvika padhuze nedhoo ndobva ndati handibudi saka ndiri Jameson
Mazviziva zvinezvoto mazvizivisa here zvokuto mazvizisa ndosaka ndachiti mwana uyu izvozvi senemu yake baba wacho haana kudii mwana haana kudii haana kurutswa handizvo saka mwana kana asina kurutswa haakwanisi kusenzesa senemu yekuti nyambudzi anosenzesa senemu yekuti nyambudzi chete kana adii kana arutswa the purpose yekurutsisa yanga iri kuti akwanise kushandisa senemu yani yakewo uyu ndobva ati kana zvakadaro ini handidini handidi handisi saka zvaifanira kureva kuti chii zvaifanira kureva kuti mwana wanga ine masenemu mairi ine masenemu mairi one yacho ndiyo yaifanira kushandisa matonongore kana kuti ani mashikanzungu aishandisa senemu yechi yengozi kana kuti senemu yani yanasekuru but right now haazosenzesa senemu yengozi haazosenzesa senemu yasekuru handisi maakumuti enda wasenzese senemu yekusina kupfirwa hazvimake sense why muri kuda kufosa kuti aende kwasina imi muruziva kuti mukwambo uyu haana kuteerera haana kuita zvamakati adii aite handika saka sei muda kuti mabakamusungira iyo zvakaita wandikamuona kwamuri imimi problem yenyu yatopera munozaimizotoa kwamuri imimi wana macheka nzombe dambudziko renyu rakatodii rakatopera why because makatoisa munhu kudhara ndokwatomuzita renyu kumhuri kwenyu mimi kwamuri matonongore makatopedzerana deal done because uyu wakabva tochinja kubvuruma macheka nzombe tuchi tonongore handiko saka kwenyu kwatodii kwanaka asara ari mumhepo manje mwana because uyo haasi baba wake ndi matonongore asi uyu haasati aita zvikudiwa namatonongore kuti mwana arutswe kuti akwanise kuzana mwana wake asi kushupika buta mwana right now handiti maakuti responsibility yani yake asi iye mwana wacho asati arutswa kana mwana asati arutswa hasi wakepo iresponsibility yenyu vana macheka nzombe izvo right now muri kuti alright muri kuti aziunza mwana muri kuti aunza mwana ndii muri anzi unzosera mwana ndii anomudzosera achimuona kupiye mwana wacho haazitozikanwa kuti uri inini ndiri kuti iwewe tonongore iwewe izwa shamwari yavo mwana uruziva kwaari kozi mwana ndiwakuka uruziva kwaari here ndati uruziva kune mwana wangu here uruziva kwaari timira shamwari yavo kana uruziva kune mwana ita kuti mwana wekumba ndoke ndoda kuendesawo shangamire mundipisewo rukana ndikukumbiritsa taura dziso ruzivo handida rwakarambisa zvese rwonditukisa rwobva rwaendesa rworikashiya ruviri rwakashwedzesana rwiri rungapi kuti rusheka nzombe narwo rwoenda kopisa handina kuwapo ndakazorika mumashure ndakarisa ndoshwedzesa kuti wakaendesa mwana rwakafirisa here aka ndakabvisisa rupadza kune rudzi rwokuti rwakaurika nerukondo rwokuti ndodisa shinyi ndodisa rumwana saka rupadza rwendakabvisisa ngerwekuti ngerwerumbuya rwaichengetesa shinyi rumwana ndobva ndati uriri mune rumuzvi ndobva ndaendesa kuna nyambudzi iwe ruzuva rwati goigo kusvikisa pakati perukwa rwuno takawanetsana rusheka nzombe havana kusvisirisa kuti havana rudzima ndikakushoedza zvazvendaita kuti ndifirise rukadzi rwangu handina kugoshoedzesa ndichigoti rumwana rwurumu ungotoresa handiti rumwana rwarurirwa rwuri pakati peruzhame rwangu ndikazotitoresa rubaba rwacho rusina kodi handina kushaka ndakati wabatisa zvinhu izvi zvendagoshoedzesa izvi wotoresa shinyi rukuriro rwako kuti rukadzi rwako nerumwana rwako ndafirisa saka inini izwa shamwari yavo pandokutaura izvozvi zvimwana ngewayo pakati ngekuti rwakatoresa harusi pakati because kana iwewe neizwa shamwari kana iwewe uri kupa uyu condition yekuti ndipe njera nechakati kuti mwana aite wako kana asati aunza njera nefuku it means mwana ndewako ndiriwo kuti mwana ndewako saka zvatakuita isusu manje isusu takufanira kudzosera mwana uyu akudzosera mwana wako
Waita sei? Wandidzotsiwa mwana ndopendakapindurisa rwauri kuti Ndosaka ndati iwewe ka uruziva here kune mwana. Kana uruziva kune mwana wako chiita zvaunoita kuti mwana adzoke. Mwana wako adzoke. Usapirira basa kunomwe munhu asiri baba wacho. Baba wacho ndiwe. Chiita mapipi ako iwewe mwana wako adzoke. zvakagonakisa rwakaendesa murutare mwerusabhuku rwozokesa zvasvedzeswa zviya kwakundibudisa ndakasvedza ndichigoti rusheka nzombe runotsvakisisa ruzuku ruchiti pamupenda rwakasvaurika rupenyu iwe rubaba rwacho rumwana rwako rupenyu asi rwuri kura zverwuripo chibatisawo rudzimu rwako neruzivo rwesheka nzombe tichifambisisa tese titendeuse rumwana rwuripi murushure marwo rwadaro rwakaitisa parupepo rukatida zvozwisisa kuti rwasuzisa kuti rumwana rwuri tikati rushandisa tese. Izwa shamwari yangu. Imi mwana macheka nzombe. Mwana macheka nzombe. Tisi kushandisa uyu ari kuzvidzira nyaya yake. Ari kuzvidzira nyaya yake. Dzimwe hama dzavava matongorero wenyu dziripi? Because hatingaiti soro rely on ngozi iri kubuda. Handiti yakabuda ngozi kakutaura kuti ndine nhingi. Handitika hama dzacho handiti dzimboripi dzine munhu wakafa wakaurawo. Ndichipindura. Muona andakabona kuti kuti chiro chenyu ichi bambo, chiro chenyu ichi munoona sei ndikudaro hamuripiswi nengozi yamusingambozi kuti inobvepi, inogara papi, yakabvepi, wakafirepi. Kurilayawo kuti ngozi yabuda apa takutongotedzera zvairi kuda. Kuhama dzake dziripi uyu? Apa ari kubuda. Uri kubuda apa une hama uyu kune kumusha. Kumusha kwake ngepi? Hama dzake dziripi? Ndokuzisaka kwakuita zvekuisa munhu kutoshaya kutadza kuziva kuti kana muri kukwanisa kutaura nyaya yemwana yekuti ndike njera. Handiti ndinoda kubvunza esimbo kwese pamamuda kutsvaga njera handiti nefuko angachazosumwa ndiani kana hama dzake dzisipo? Because imi mwana macheka nzombe hamubati njera yeuko, hamubati banjira yeuyu nekuti ndiye akafa. Anosumwa idzinza rani rake uyu. Saka kana musikazivi hama dzake nechii hamuzivi, angadomubata njera yake iyoyo nefuko nechii ndiani? Angachada kumuomberera kuti njera yako yauya, fuko rako rauya, ndiani? Yodi chisisu. Saka ndiyana baba ndingaziva kuti Hama yenyu. goigoma ruteza ntugoita zvindichise zvishandisa Muri kumurambirika namurimi hama dzake. uyu ruzuku rubaba rwake ruzuku rukekuru rwaro ndobvakandisvauri Iwe uri wepi? robva rwaendesa pachimwaza Uri wepi? pachimwaza Kwachimwaza. Ndikuda kuti iwe utsvage hama dzako wana Chimwaza. Awa ngawaende awa kwachimwaza. Wanotore wana Chimwaza. Wauye nana Chimwaza panapa. Neuyo wana Chimwaza ndiwataurire zvekuita. Hauitirwi iyoyo zvinhu zvedzinza rako newanhu vasiri dzinza rako. Wana Chimwaza ngawauye pano nhasi ndiwo wanofanira kunge vari kufamba newe kuti mwana wedu akafa uyu. Izwai zvaari kuda wotaura. Zvese zvauri kutaura iwewe zvauri kuda iwewe. Nyangwe nhasi ukati uda muripo. Handiti uruda muripo iwewe. Anotambira muripo wako ndiani? Hama dzako pasina. Because awo ndiwo wapari wemhosva. Awo vakanditevedza ndiwo wakakutemeka. Saka hawatambiri muripo wane. Handiti ndikuazvizva ndiwo wari kufanira kukuripai. Handiti wakuripai ari kutambira muripo wenyu ndiani akamirira mhuri yenyu. ndasaedzesa kuti Taura shamwari yangu pindura izwa kachena. Izwa shamwari uri shamwari yangu. rwakaperesa rwakaendesa rukatsvakisa Izwa shamwari.
pamakanongedza imimi muchiti ndo pagara mutomborere apa hama yeuyu mufi anga aripo ndiani because zvinote process kai ngomuka makutoti tabvisa mudzimu kubva apa wapa iwe takuchinja sene mubva kuna macheka nzombe wakuzitonhorai muruti it's not like buying a bottle of coke. Chiwanhu chipi chamakaita chekuti musvike pekuti muzobvise kune mufi handiti muzoendese kotora mwana wedzinza wekwamacheka nzombe maakumuti tonhorai ratonhoka makaitei ipapo zviro zvakaitwa neanasekuru naanasekuru unonga uchitori mwari unonga wazongoona kuti ukanga uri kuona matambudziko emumusha timboteerera baba tikubatsirei wakazviita wanasekuru wanasekuru nanasekuru wanasekuru handiwo wakachinja mwana usenemu akachinja mwana usenemu ndimi kana maakuita simba rekuchinja mwana weusenemu yezvinhu zvamusingazivi muruti baba kudzinga mwana mumusha uyu makamudzinga mwana mumusha uyu nenyaya yamusingazivi nenyaya yekuti muri kuteerera zviri kutaurwa nemukadzi wenyu muzondora kana mafunga kuti muda kuya pana muchitaura nezvechivanhu mambo nditaurei chivanhu chaicho chaicho chamakaita chamakateedzera kuti muzosvike pamari unozwa bambo because inini horai ndikubvunzei mutemo unoti mimi munhu anga ine mukadzi wake wechikwambo handiti mukadzi wechikwambo ofa hamuchamupi mukadzi makumupa murume mochinja senemu unonyenga murume mukadzi ngozi chainoda kakawanda pamukadzi nyaya yahombe ndeye kuti ndodawo munhu wekunyenga saka izvo mamupa uyu wachinja senemu saka iri unyengepi ngozi mukuna nditoda pambo isusu tuti pambo kana mawaya panapa handisi kuti ndikupai mhosva handisi kupai mhosva saka chema nzombe asi ndoda kubatsirai kuti kuti ndikubatsirei kuti muone nekugadzisa zvinhu zvenyu kuti mugadzise wanze nji ngozi hairambi ichidii ichingoripwa ngozi nguva yataari izvozvi shamwari yangu ngozi mutemo wenyika hauchabvumidzi kuti kuripwe ngozi nemunhu andizvo mutemo wenyika wakuti ngozi yakuripwa nechii nemari nezvipfuyo mbudzi mombe huku kwete chii munhu saka tsika makatoita pa kumutemo wenyika yakashata iwewe nditaurire mombe dzauri kuda mbudzi dzauri kuda kana mari yorudii yauri kuda wotitaurira hama dzako kuti hama dzangu dziri pakati daidzai modzipa chii mondiripa chiwanhu chaitwa chakanaka ngozi yadii yapera hakuna ngozi inoripwa gore negore hakuna zvakadaro ngozi inoripwa yodii kana chichinzi yaripwa it means kuti yadii yapera mukaona muramba muri kuiripa hapana zvamuri kuripa ba you are wasting resources mazwa here bambo tine semudhara kuda kubatsira mudhara kuti uyu ndanotaura uyu ndatopedza dai iwera chamwana ndati ndoda chii ndoda hama dzako panapa mwana chimwaza pano newe ndiri kuda futi papi pano imi wana macheka nzombe pano uwe nyambudzi pano handiti then tochiziva kuti iwewe uruziva kune mwana aripi tomuona sei kuti mwana adzoke aintegratwe into the family ndopenda ndoda kushoredzesa kuti vangarusika zvisi kuti mwana upenyu yakashoisa kuti mwana upenyu
ndochoedzesa kuti rumwana tandoni ndochiti tiri kushandisa serudzimu rwedu kuti tione kudhonzesa chinyi rumwana rukuru kuti zvione kuoneka tozivisa kuti mhaka rwaari kupi kugaramaka. But ndikuti ndiri shamwari yangu, iwewe ndiwe muridzi wemwana, sei uri kumira kuti mwana wakutsvagire mwana wako? kana mangoti ndidhonzese ngodhonzesa Iwe dhonza mwana wako auye, musesaka ndiri kuda pana pane mwana wako, unditaurira iwe kuti mwana wangu ndaunzawo. Saturday iwe dhonza mwana wako auye, wobva wauya pano Saturday nehama dzavo, tovana macheka nzombe, mwana upi uyu, handiti chipai mwana kuna baba wani wake, mwana wofutozwa kuswera mangwana wakuzani chimwaza. Wana iwe asikandiwana chimwaza, wana oyesu azindizwa hama dzake ndiwana chimwaza. Because uyu murume uyu munozwa shamwari yangu, uyu murume muri muremedza mahara, muri muremedza nechinhu chamunoziva uyu. Maybe shamwari yangu ndeye kuti pamwe wakahirwa bota ndo zvinokwanisa kungokurwadza kuti wakakadya bota rako, but musunungure, because pawakamutaura kuti bota ngerangu wakabva asiya kana nesipunu yacho, ubva aenda hake asi anga akambura hake. Iwe kati zvawanga ukambura hako hazvina mhosva, chiregera ridzika haro bota mudumu, ati bota riya razodini rabuda, handiti ukati aiwa wakachena mwana haana dambudziko ngewako, ndosaka uya akaendesa mwana uchii kusikuru nekuchengeta. Ini ndazvakamuka nokamataura futi sekuru pakabviswa marezwa here, ndiwe ndakabvisa, ndiwo ari kuti ndakaroora, ndakabvisisa marezwa kuna mai. munenge mhosva sekuru kuti munobvisisa munhu marezwa emwana wasi wake, muri kubvisisa mwana marezwa Apa umwe chiti ndipe mwana wangu. But kama ifuna sekuru musaite makaro basekuru anokureetera maproblem. Munoda makamutaurira shamwari kuti haundipi marezwa because mwana hasi wani wako, mwana ngewani ngewamatongo anzani ndera ratunongora. Ndakanga ndachiti uyu zvaka mwana wake wakabereka, inini pana matonongore ndaisa umwe munhu, saka uyu achidini hake asi kuna mai mbuya wacho. Ndosaka nduti bambo ndipo makakomplicata zvinhu zvese ipapo apo sekuru, murikuona, because uyu kana akatobhadhara marezwa atozvipa entitlement kuti mwana ndewangu, asi ataura kuti mwana ndewangu atokupai marezwa matambira, handiti ndimi futi the same people waakuti mwana hatina kurusa, mwana ngewangu ndeupi utaura ndiratonongorwa handina kurutsa mwana ngewangu, handiti asi matambira marezwa ewe ekureza mwana wani, ekuchengeta mwana wani wake, handiti asi neuyu hamusati madii, hamusati mapedzera, anofanira kunga tokubhadharira marezwa bzadiyani amuziva, anofanira kunga tobhadhara marezwa ndeuyo achibhadharwa naratonongorwa because ndiye akachengeterwa mwana. Pane kodazwa ndizwa kuti marezwa akabhadhara, asi pane pemakati iwe unozobhadhara marezwa sei ega, mai wacho usina kwe akabvisa mundu Mombe yake iri mombe ndei Mombe ari kutaura marezwa iwayo. but tikuti isusu Hatina kamarezwa kubvisa mombe, hatina. tikuti isusu mombe yakabvisa iyo marezwa, handika haisi yenyu ba mombe iyoyo. Mombe iyo inofanira kunge kutobva kuna anzani ratonongorwa, ndiye anofanira kunge ari kubhadhara marezwa kude uyu because ndiye akachengeterwa mwana, akafundisirwa mwana usvika form 6 uyu. Kuimba kwenyaya ishangana hapana paionekwa naba uyu waingosvikira inini ndipe mwana wangu, ndipe mwana wangu, ino ndatiwo zviro zvakasiyiwa nevana sekuru, ndaakutotambudzika ndaakumpa hangu mari yake kuti adini aende, asi pamwana uyu bvisawo marezwa ngoti waichengetwa ndimbuya wacho, ndizvo zvendakaita. Saka takutotipedzera
asi ndafunga zvandiri kuti kutaura mazvibata ndisi right kuti ndiri kuti inini nyaya yenyu yakati bvirindindi ine magrey areas akadii akawanda anofanira kugadziriswa. Haagadziriswa munhu chii nemunhu wani ba, anogadziriswa nemhuri ichi yese iri chii iripo. Mukunzwa? Because uyu kauyu musaite zvinhu zvenyuka handiti uyu wacho muchimubypassa because anofanira kunge ari kuleader yachikutaurai zvekuita ndiye muridzi wechii uyu wenyaya ndiye anofanira kunge ari kutaurai kuti ite alright izvo makatambira marizwa imi makaisepi vakabhuya wacho makapa mbuya wacho mwana mai wake ndiye akanga akura nemwana ndiye akanga akura nemwana handiti saka izvozvi zvokwazvo uyu mwana haasi wake modini manje andisikachazivi ndimunguda kundiudzwa kuti unofanira aiwa ndikutaura chini inini kubatsira mwana mune murume urabo murume uyu makamutakurisa chimwe chimutoro makamutakurisa mutoro musikaitiba murume uyu asi chari kutakurira mutoro hamusi kuchiziva because uyu akazongoti chiregai nditakura hangu mutoro because mhuri yadii yapera handiti asi ndikuti uri kupedza mhuri makazvitarisa ndiye here uyu ndiye ari kupedza mhuri ndiwe uri kupedza mhuri here uyu marukare wacho ka marukare wacho asipo ndaipedzisa kuti ndakati makanditema asi izvozvo izvi kupedza mhuri ndakutochengeteswa autochengetedzwa mhuri ka ndakatora iwe hauna mhosva rukekuru rwako hakuna mhosva asi rukekuru rwo rwakanditemesa ndo rwakaundisa ini ini ndakutokubatsirise kuti ushare pakazoshaishisa rutezvarao rumwe rwokuti haruna kuzondishumisa kuti rugomba urwo rwaakushani rwakugoti ndakubisa rumwana paripo pendakamboshoedzesa ndichiti akamazwa sekuru mamusazata zvakanaka hanzi mhosva haisi weba mhosva ndeyenyu kuti hamuna kunditaurira kuti makuita sei pakawika rubaba urwu urwu hazvina kuyandishoedza vari kuti uyu anenge uyu idano vari kuti samacheka vane mhosva kwandiri kuti pakauya ava vachiti ndakuda mwana havana kukwanisa kunge vari zonditsvaga kuti vandaurira kuti munhu wako uya ati ndakuda mwana ndo pane mhosva yavo ava vari kunzi vane futi mhosva neni ngekuti ndakavaudza chokwadi pakutanga kuti mukadzi wangu kana iwe uchimuda ndinobva pamukadzi uri saka ndipe zvandiri kuda ndibve pamukadzi utore mukadzi wako nei nemwana iye akabva azongoya kotora mwana asi achiziva kuti mukadzi ndewangu saka ipapo ndapazwa pamwe pandoda kuti paite clear andizvo pandoda kuti paite clear uri panzwa ndii kuti kana mwana ari wake handiti nidi yekuti iwewo uzoziwewo chichinja kuti senemu uite wake ndei kana mwana wake aripo senemu yake mwana wake rudzi rwake rwapo mwana akafanira nga kuti zvakaroora kaita wana iwowo ndi wafanira kudaidzwa zita rekuti matonongore wasakushupe iwewe ba because matonongore mukomana atopo kana atone wana ndo yamhuri yengozi andizvo yopiwa senemu yani kwamacheka nzombe hamusina chii hakusina nyaya noti dzokuti muti mwana muri kumuda futi uyu handiti moenda kozi kuti tipei umwe futi mopa futi uyu nemhuri yake futi uyu saka muri kuri pakangani ndingamboisawo here mubvunzo bvunzai baba dai zvaakaona hake kuti kana undibvunzirawo kuti zvaakaona mwana achinetsa zveshuwa ukangaita kuti mwana urinetsa kuti ndikati uraiti mwana ngaaite kuti auye titaurewo naye titi urinetsana nababa ndipamhosva ipi takadaro ndipandkuramba ipopa muri kuti imini muri kuti uyaifanira kuya kotaura kuti mwana uri kundinetsa kuya kunana sekuru imi muri mwana hasi wake hasi mwana wake ba
pamusoro ichangamira. Imi maifana kunga makaenda kutora mwana wenyu mega uyu akalidha mwana wake mwana akadzoka kumusha uyu mosiyana naye uyu. Amen. Munota uye kukusuma kuti mwana arundinetsa mwana usiri wake here. Ndiye wake. Andika mwana tataura mataura hasi wake here. Uyu ataura kuti mwana ndiye wangu ndakautaura from day one kuti mukadzi ndiye wangu mwana hasi wako. Andi saka munota kutaura kuti mwana upi wandinetsa. Uyo munhu achiurire kodini. Uyu siyana naye uyu panyaya iyi uyu. Muza imi chitsvagai mwana kwaari. Mwana adzoke uyu moita handover mwana kune chii? Kune muridzi. Mamuita kune muridzi ndiye akutanga dzinza rechii? Reuyu. Anditi uyu munhu itai free man uyu murerutsirei murume. Murerutsirei because kana uyu auratidza kuti haasogutsikana vo hausogutsikana bashamwari yangu iwo. Hausi kugutsikana nenyaya yekuti ka une mwana ari uko mira une mwana ari uko handiti ari musango ukuruda futi imwe mhuri wopiwa futi wotora wapedza kutora mhuri wapiwa watora handitika wakutanga kurwisa futi ndoda futi chii mwana futi ari uko saka wada kupiwa rungani ndopikirwa kangani kairi uyu wapiwa kauri chisiya kamwana uyaite upenyu hwake sei ususiya mwana utaite upenyu hwake bhozi wapiwa kaudaro ndiri kudzimuka ndoda kufikirisa uchitoresa ako mwana ndakashoitisa ndikashama. Alright, miraitira iso tingatopedza nguva. Iwe semwadoko nambuyo wani mwana uri kumudaira mwana semwana wangu ndiri kumuda. Nandinobvunza kuti kana uda mwana handiti endesa njira nechita zvakataura ubva watozvibvisa mumhuri iyi. Asi kana ukati mwana uri kuda asi usi kuita meet maconditions akuti waone kupi uku hapana zvauri kuita. So une option yekuti saidha kana mwana usuri uri kumuda enda wabhadhare kana usuri kumuda dzosera mwana kuwaridzi wavo woita zvaunoita nechii. ndo zvandanga ndavinga chakamire pazvari izvozvi ndanchikumbira kuti nedare rendibatsire ndidzorere chii mwana wewaridzi. Imi chiuyai musi Saturday imi ndiri kukuda shamwari yangu imi mwana mama macheka nzombe nana chimwaza tichimbobvunza mhoroni semabvunzira munhu mafambiro zvakaita takanzwa kuti vana sekuru vakaenda kotsvaga kwachimwaza ndepi tione kuri kwangozi zvadaro vana sekuru vakasvika chinzidzire kwachimwaza vakapera kusena kumuzviki ndokwaaiga kanzi vakapera nemhoroni. Saka vari nhasi kuti titi musesatadhi kana kuti tinepatinga vaona vanhu vekwachimwaza tokupai zuva ripamberi zvazvinotaura kwatiri izwai bambo zvandiri kutaura. Challenge yamuinayo muri kuripa murima musina munhu kusvika karumukani kangori nedarkness musikamukanda maUS ivovo kuti muzoti ari kutowa ndiani maUS acho kakuti hamumbozivi chei kukanda bazi maUS hazvimake sense. Kana murikukanda maUS ziva kuti atambira ndiani because kana muriripa ngozi ka munofanira kuziva kuti ari kumbotambira muripa wacho ngozi ndiani. Saka ngozi yacho kana mutoziva munhu wacho kuti ndiani wamuda unoripira muda kuiripa sei. pamusoro chakazvo panopinda kubvunza baba panopinda kubvunza kuti hama dzemukadzi uyu dzinoziva here kuti mwana waringozi kuchamei waruziva saka wakati zvakanaka ndakasoma kuti ndozvinhu zvatirikuona pane mwanani yaureti ndazvizo because izvi kaizvi bambo zvinosaka kuti bambo hamusi kuona zvakanaka. Izvi zvibambo izvi zvine muripwa wazvo zvine ngozi zvadzo futi izvozvo izvi zvamuti mutozvikirietera imwe dambudziko zvamurikuita izvi. Itai kuti vanhu awe hama idzika idzi wauyi handiti ndiye kauripo ifemili yekwakati wenda kwaakaurawa kwati
hazvisi zvenyu. Ane nyaya ndiye akafa. Kana akutonyepa kandianenge atonyepa iye. Kana akafa atauripa anotaura kuti ndikakwenda kuripo. Kuna nini? Kana azotaura kuti akauripo nhingi tinetsaro nyepa. Aina mwana yeye mamira wewe. Because inini ndamuramba turi kutaura kuti kana munhu uri kuripwa pane wanotambira muripo. Kana wanotambira muripo pasina ndeni hapana zvekuita. Saka yes. Kwangausingazivi kana kuti kuenda wazwa kudaro kuti muri kutambudza musha ngenyaya yenyu nekuti pane munhu kuti ndinoda kuti ungodini usingazivi izwaisa macheka nzombe pana patosangana nemunhu anobva kubulawayo akabudirwa wosvika parengini wotaura munhu wokwira bhazi iri wokwira bhazi iroro wokusvika mamutaro woti tikuenda pakati tunokwira bhazi kuenda kwamambo mutazi wosvika woburukira pamuchungura wofamba weya wosvika pagedha woti tasvika handei mambo ndauya ndini nhingi so ndiri kuda kuitirwa 1 2 3 4 5 6 nyembo toita zvarudii zvakutaura wozoona vanhu vakubva guruva kuzwa kuti amambo zvinhu zvakadii takaita zvakadii zvakapera handiti kuimi wenyu anotadza kukuendesai kana pane guwa chaipo akaita sei uyu ngaende ngaakuridhei kune hama kunana chimwaza kunana chikwese kune hama dzacho kana makuwa acho kuti nyaya yake iite sei pambo munhu akafanika anoitwa chenuro handizvo aitwa chenuro obva bikwa futi chii svitsa ndeyekuita sei apinde mumushaka asangane dzinza rake zvino uyu andika ukasvika kudzinza rake saka utadza kutaurei kuti dzinza rake machira aya akambotemwa ndiani unotengera machira ngozi usingazivi right pambo ichayenyu yes inini ndanga ndichikumbira hwangu sekutaurika kwaita nyaya iyi ndiri kuona kuti ndangobatwa mucrossfire yandisingadini yandisingazivi saka ndandichikumbira wadare rindibatsirewo kuti izvezvi chero nhasi kana zvichikwanisika ndibva ndadzorera chinyi mwana wavo izvazvo shamwari awane condition yekuti ka mwana uyo wakamubata maoko wawapa uyu mwana wake but now that mwana haadi haapo ndo pauri kubatira kuti mwana pakadhisapia ndiwe wanga uinaye ndosaka taakudii taakupa uyo condition yekuti iwewe kana mwana uruziva kune mwana wako tinha mwana adi auye topa zviri official panapo kuti wabva uku wakupi uku zita rako rachinja kubva from kambudzi nyambudzi tuchii tumatonhore maita inchangamzi saka ndosati kuti tipei tokupai time isu teda kuti tichaita chibva chapera ngatitsvaga tiungane tese tipedze nyaya inini ndichiri ipapo ndanichikumbirawo nokuti ndane 2 months ndandauda kudzokera kubasa saka ndochachiri chikumbiro changu ndane 2 months ndichiita nyaya iyoyi okay saka tikuti isusu tipe date ramunokwanisa kutoona chimwaza vanhu vanenge varipo nemwana inini aiwa mese toti muagree date yekuti iwe ukwanise kuendawo kwauda kuenda inini mwedzi uno ndiwo watosara chete ndikwanise kuti otherwise ndotosvika kwandiorakamira basa racho saka chiendai panza mudecide then mopaclate date sai shamwari yangu bye bye toonana wadzoka handei endai panza mutipe data asi vanhu vandataura wanga uye panapo ndikuwada vanhu vese wavo handei piwai date wako